ndisaziyabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media business ratakatanga kuita tavaviri ndiri kutengesa sauti yemagodo asi musati masvika pakuita business muri vaviri chakatanga chi nekuti chakatanga ndisati yekupusha zvingoro right chakatanga chi ikoko kumashure ndandiri kuuya chakatanga ndingangoti chakatangisisa ndakavaka chitakushop cheuswa ndisandaroora pagedhi rechikoro painzi pachidembo cheuswa chitakushop ndandavaku ndichiuya nguva ndaikwanisa kufamba kana netsoka kubva kwachidembo kuya munombindira kunohodha matumaswitsi makilomita mangani pane 35 kilometers dzandaifamba netsoka ndichiuya ndichinohodha tumaswitsi twangu ndire chisecho chechisaga so maswitsi tumaputi tumabhanana neparida apa so nguva ndikaonawo munhu handinzwirawo tsitsi iwe mufanira kuenda upo wonditakura undisiwo pamufuti ndozosusukidzawo chakazopiswawo nevamwe zvokunzi pabvumirwa ichita chituckshop ipapo chabva chatsva ndokuzotanga kuda kupinda munombindura zvingoro ndakazvipusha ndiudzirwe kutengesa zvane zvingoro zvamakapusha chero chokungokumbirawo munhu kuti ndowanawo dhora apa kana mune muchiite chine chingoro ichocho kutakurira vanhu kamusika vahodha kana nemabhasikiti avo handinondisiya kuprogress handinondisiya kuerodrom kana kutrojen chaiko uchipusha chingoro kurava kuti iwe ukapiwa $2 ka dhora wopa munhu wechingoro iwe bva wasara nechi neyako kurava kuti wasara nedhora padhora iroro ndo pane mari yauchadya iyoyo mangwana kuda kutsvaga chi I remember ndakamborara pamusika muplastic richiri bhawa rekanzuru iri ndairara muchitopinda muchirara mumusika wepachipadzauno yes emi yangu yangaida kuunganidza mari inokwanisa kutenga 5 liters yeparafini muzeidi 5 liters yekuti ndozotanga kutengesa nokuti ndichitanga kupinda munombinduraka ndaingoona vanhu vakangorongedza tumabhodhoro tuparafini vachitengesa tumakota saka pfungwa dzangu dzangomanya kuti izvi zvinenge zvine mari izvi madhezi vatrogen yanga ichiri kupa vashandi vayo parafini foshuwa mari yabva yakwana ndikafamba netsoka unotenga parafini kutrogen kukwira lift mari yacho panenge pasina danga ndisitorina kana mari inokwanisa kukwira zvavo zvakatooma uye uchikwanisa kubva kumadziva netsoka 35 kilometers uchidzoka munombindura netsoka apa padhuze apa ukambaira kao kubva pano pamusika uchienda kutrogen padhuze padhuze chaizvo ndobva project yaita sei ndakuodha parafini ndakudzokera kumusha ndokwandava kunotengesera tuparafini tuchi ndokubva inini mudzimai wangu uyu ndakaita kutizisa ndakaenda nomubahu pakati peusiku kumba kwavo zvazvomusingabereka zvatakakuratinzwa apa pamba nemakilomita futi right ndakasvika nofunga dzanza kuma9 hapana kuitwa naro here pakuti anga kuda kuramba iwewe kana watoramba shamwari kubva inini chitosiyana nini asi kamwe kakuti akandiramba ndoita asi apa ukuita ngosirunga nyengera asi uchimuda inini handisina chokwadi chekuti bhebhi iri kunyatsondida here nechikonzero zvanga ndiri nezvanga ari handiri zvinhu zvaishoresa zvakanyanya zvokuti kana vanhu vaitoti uyu musikana ari right waizita ada tunje zvokuti ndakasvika patime yekuti ndikunoroora dzimwe nguva ndakatomboda kuchema so ndasekwa handiti mumba munenge makagara kapanonzi mukwasha ngaauye aonekwe ndakaenda neimwe shamwari yangu yainzi Daniel akazoshayawo zvake tichipinda mumbaka vanhu vese vakatofunga kuti dzimwe hembe dzanga ndakatopfeka ipoka dzanzi dzekutokumbira pamusi wanaenda kunoroora iyo mari yekuroora yakaungana sei yekunorora manje ka ndakamutizisawo tava tari madonji taane mudzimai uyu tichitengesa tuparafini tichikunganidza chi yakanga ari mabhera chegba ndichiri kueka kuti yanga iri 16,000 tichipinda mumba shamwari yangu ye ndiyaitariswa achitodzi uyu ndiye mukwasha hangayo aiwa hapana kuna tunji aiwa zvataurwa zvikachitiratidza zvimwe dzava ndo vakwasha venyu ava asi mukwasha wenyu chaiye ndeuyu munoziva kuti bhenji rese ndakaona chicheukanaso ndakafila guilty musikana wangu akatanga kutoita kutoda kuchema zvokutoti konzi mukwasha wenyu chaina ndakutomorisa makadenyana baba pane kunge kuti unyatsoti apa zvishwapa ende zvandiri nongochibvuma zvandiri zvionekawo zvishoneko chitozvoona kuti hazvite ndokubva tagara
ndokubva tatanga kuita zvokurima donje. Ini kana kunosakura chaiko kunodedza unosakura ndainzi yausakura ndaitonosakura ndichitowana something tikatorima donje redu takatotanga kutoita 11 bales donje muarea iyoyo tikauya kabatana 2 bed super tikauya nemudzimai wangu tikanotenga tumwe tumasofa so tukatune tumapuranga ekuti ukagara ukatadza kugara muchekai kugomora nanhasi tiriko alright zvadaro ndakuuya nezvinhu munombindura ndichibva tuparafini ndanda kuti ndikahodha tuparafini trojen ndandisadzokere kumba ndanda kunogara pasaidi natm pabuilding irapa ichitovakwa ndakugara uparoad ndichitengesa ndikutona zviri kutofamba kaizvo tuparafini tiri kutengwa koko ndobva ndazowanawo mumwe muchindi akandidzidzisa kubika roiko kugadzira roiko chaiyo iyoyo ndaigadzira zvokutoita roiko chaiyo ndotona ndisanganisa flawa dzangu didi ndakuto kwese kuna namaondaro ndirushinga hakuna kwanisinga zvokunobata mukumbura ndichifamba netumabhaketi roiko kuti ndichitengesa ndotona life yakuti ndakutokwanisa kutosvikawo pamandakatakura nyama pamusha saka pasati pakuwanika nyama paidyiwa chi changa chiri chikafu cheduka munguva yezhizha taitopembera mubora nderere ndoyanga iri nyama ichi ipamba handiti ukaroora unobva wapiwa kamba kako kutiwo kunogara umu chinobikirawo kwana mbuya vakaurayo kana kambudzi ukapiwawo kana ukapiwawo kana tumatumbu nenzotora taiva nemufaro usingaiti taiva nemufaro wakanyanyisa ende pangoyo unyatso ndo unonzi rudo asi mubora nederere zvezvo kungodzura zvezvi ndo yakanga iri muro yedu kana mazoitawo muchirimo taigara tangogadzirirawo topfushawo chi tumufushwa tweduwo kuitira nguva yekuti zhizha parine raenda mane supply tane supply yenhingi yemufushwa yemufushwa saka takagara nekugara ndokubva ndazopindwa nemupfunga ndanakirwa nekutengesa parafini munomu tiona iri kutengwa kubva ndazopindwa nepfunga kuti kuti kambonotsvaga imba kubhindura hazviite madhema akamboti aiwa hazviite iko kuti andavaka katuru mukedu kataigara kumusha ikoko zvokungotamburira ikoko kwanga kune bankuru vangu anovanga akarova sisi wamadhama wangu ndiye akazondi bamudiki uyai ndikupei rumi mugare kuno vainzi atambwa naye ndiye munhu akaita kuti ndichiziva kugara bhindura kuti inogarwa sei uyai ndikupei rumi mugare namaini ndakamboramba ndakamboramba kusvika ndaudza inini manje ndandiri munhu aizvinyarira asi mudzimai aida ini ndaingoti ane zvandiri izvi ndozoda afoshuwa tikauya tikawana pekugara mushe hatinambotora nguva takutokwanisa kuwana mari yekuloja tautaudzi bankuru tasumukawo matichengeta rega tingoanza iwa mukadaro hazviite asi vakazongoti rega ndivasunungure vanavo hatina kubva zvokunzi ibvai nemukoma wangu takabva tega takunogara tichitanga kugara mumba imomo ndakafara chinhu chandisingakanganwe pandikatenga push tray takabva neko ndakafara kuti unge kana tenga mota isara pasi ndaitenga mujurawo ndakaenda kumba ndakaisa apa ndikada kusvika ari masikati kuti property vanhu vachiona murodhi munoti taita zvokuisira mapureti pacardbox ndakasvika madzimai ndakangoita lakiro ndakasvika mudzimai aripo ndichisvika ndichigadzika ndakatarisa aiwa ndakaita kunge ndichasumudzwa vachifarirawo futi kukiswa nokukiswa kuti maiwana kupi mari matenga push tray ndatoenda tenga push tray ko mari maiwana ndiri kubvunzwa kuti mari waiwana kupi nekuti ndiri kuzikana kuti handiite sei handiwane mari apa munongoziva mumba aiwa upenyu hwokurara pabonde ndowanga uri chi kana chinonzi metresi taasingachizivi maitofuma muine writing pad inenge aiwa kunge bhuku paunomuka unenge ndokaziya kakalife kacho saka ndiri kudaro kepushing train ndokazivawo same whatsapp group saka tatenga kapush tray kedu aiwa ndikutoona vakutoisa tumanewspaper so taita kapush tray katanga kaiswa tumanewspaper pasi unatsokafolda uchikapeta nekumakona kachiteedzera chi pavaisa tumanewspaper ka indaitarisa kuti ada urongedza chii maiwe futi noti panga pasina kachada urongedza chii asi chafarirwa chini paiswa tumanewspaper pakatorwa madomasi nemavegetables abaitwa sei noti anenge ari maplates maviri nemakapu maviri gumbezi aiwa izvozvo hatingazotaure gumbezi rinenge ringoriwo wadi rekudhonzerana saka
takura tuparafini ndio tukuita tukutengwa neroiko yakutengwa. Ndokubva tazogara yange ya 2002 ndabva ndabatana nemumwe shamwari yangu anonzi Givi Tumozo, ainzi Givi kana kuti Gift Mungororo. Taura shamwari yati joint venture. Munoziva chakapa kuti ndibatana nemukomana yetu wirirane yakanga iri nyaya yeuderera. Ini takamubvunza tikutomhoresana patirete patiema, ndakamusvikira achitengesa tuma Everest. Ini ndakabata ofu tuma Everest. Ndondangoita ndireka bag yangu yanga iri navaebenzi amuna chaishaika imomo. Okay. Changobvunza munhu ichi kana ka toothbrush akandinako kutengesa ma Everest ndabudiso yangu tutengesa ipapa panzvimbo yoyo ndiri munyowani pakutengesera ndingotarisa handakana shamwari ndikuona mufesi wangu yakutotengesa ndasiriwa padhuze ndamboresa kanya zviri sezvi akutondibvunza kuti iwe unonzani ndonzi nengi iwe unonzani. Inini mai ndaida kubva ndaziva munhu ka kusvika mumongo ndakatanga kumubvunzisa zvakawanda. Iwewe saka uri mwana wokwani, baba wako vari kupi, amai wako vari kupi? Yabva tanga unotsana kuzvanzi ini baba wangu handivazivi. Ndikati uyu mabi yangu ini ndakutomuti ni wangu chi handivazivi. Takabva tawirirana zvimwe zvise iye abva auda kutanga kuda kutochema kuti auto ndatowana bhuru yangu ane maona kwakitsi kunorasirwa marara kumarara uku but kwanga tanga taakuswera mumarara tichinonga zvigubhu zvokutengesera vanhu. Chero chatangoona chiri kungodawo munhu mota dzinorasa marara dzeziri kuuya dzedzeka waifarira mota inorasa marara iyoye pamwe iri kuya yakatakura tsvina ikuyakata but wainzwa mwoyo wako kufara kuti yauya mota inorasa marara. Munonzwawo sei kunonga zvigubhu chero chandanhonga pari kunhuwa akumbonhuwa here unonyatsonzwa kuti panapa kunoku akuite idump side kureva kuti dump side ndo inorasirwa mweya yakaipa yese kona chinji akuraswa kureva kuti chaipa saka kureva kuti panguva iyo nesu tandakaraswa. Asi Mwari nekuti anyashi tabata nemuchinda wega takatanga kuronga tichipanana pfungwa kusvika naiye atozororawo ini takuti takutosumukawo ndakukwanisa kuenda mushopu ndichinotenga bhutsu. Inini apa pamaenda kudump site mudzimai anga atopa futa anga apo but panguva iyo kana ndasingatoti azvizivi kuti tinoswera mumadump site. Ndakatozomudza ndasingatoti azvizivi aizongona zvimwe zvacho zvaizoita nyanya noti pfungwa yangu yaizongoti anogona kunditiza kuti nhamo iyi yabva yanyanya yabva yaita sei munhu yakaita sei zvimwe zvacho aizongona isaipo handimaona ndakabvunzwa kuti mari yepushitire wana kupe kutenga pushitire but parafini ndo yanga yakundikavhira sauti yacho yemagodo muno ndakaitengesa vaindituma ndaituma chero afunga kungotituma ende munotora tunje ndokubva tazoti shandei ndobva ndavhura katakshop pakumadziva kezvidhina chaiko manje patikazoita mwana wedu kutanga anonzi Tavani madzimai achigara vakugara kutakshop ndo pazvikatanga kutaka kunenga kuda kusumuka kuti takutokwanisa kutoningirikina ndopatadzoka futi mwadzeta tabatana neshamwari yangu yeyi tavavhura katakshop ipapa nanhasi shamwari yangu ndo maari tava tazosplita takuti iwewe chita sei iwe waroora ini ndaroora takaita mune zvakanaka zvisine nanhasi we are in good books iwewe chita kwako ini ndichita kangu ndokusumuka kwatikaita. Ndauda kuuya kundizotanga kuzotengesa izvi zvemaplastic izvi zveplastic way ndaenda kuHarare ndaitengesa masandaki ndaigona kuenda kunoda masandaki 20 mapera emasandaki aya totengesa parodhi apa opera but wanyatsoona kuti ndaenda kunoda 20 mari zhinji yaiperera patransport kuti handina capacity yekuhodha zvinhu zvakaita zvakawanda ndokubva ndaita vamwe sekuru wangu wabva wandikweretesaka mari I think mari iyoyi pari zvino inge iri 100 US but muzuku ndikuona neshungu mari iyi unozondidzorera sekuru iyoyo wandinovatenda unonzi Munyara Dzikatumba. Ndakatanga kusumuka mbichana ndakutoti ndakutohodha ndaita zvokufamba nesaga so ndakatakura masandaki iyoyo anorema zvokuti ndakanga ndasvuka ndichitengesa masandaki unoona rushinga uku zvimwe ndisiya ndakweretesa ndikutodzoka madam maribvu iyi masandaki amaenda nawo apera iyi kamari iyi ndo masumukira tikaita tabva ipapo ndakuona vanhu kutengesa mabhaketsi ndikati sorry ndajamba ndakazotenga kamotikari kandikazotenga kekutanga kubva mumasandaki aya
ndobva ndatanga kuhodha tumakapu mukombe chichichi ndakutengesera mubhuti pamusika apo hazviri kutofamba zviri kutotengwa ndakaita anofunga 2 years ndichiunganidza zvinhu ndaiunganidza zviri zvinhu zvokuti nditange kuvhura shopu iyo yekutanga yeyi ndofunga rumu iyo iri apa yakazara ndichingoningira madhamu akati zvinhu zvawatisa izvona izvo ndikati aiwa don't worry vhuranda iri rikazara tandaisa screen rikazara aiwa tiri kungodaro chete tingodaro kusvika takukwanisa kutovhura shopu iyo iyi shopu iyo ndo yakavhura mamwe mashopu ayo mashopu amangani manje mashopu ati wandei mune 3 Kwarare iriko imwe futi right saka tadaro mashopu ese ari kutengesa plastic ware kana pane zvimwe zvinotengeswa plastic ware chete okay plastic ware yacho inosangana nezvekumakumbo futi bhutsu chichi nemapoto zvesimbi totengesa futi ndingango isinotengesa midziyo yemukitchen ndiyo yatinotengesa kana magambusi totengesa marincoats totengesa makula box totengesa zvakati wandei madishi mapandishi totengesa zvese ndikuita kunge ndoti manye ndakuya kuti ndizokwanisa kuzovhura security company ndizonda ne security company ndakaisa vanhu pamusuwo kuti vanenge vachicheka marisiti ndikati unongocheka marisiti mukugara ndokuzoti vanhu vangu ava ndikangovatsvagirawo mauniform avo kusiyana nevanhu vari mukati ini ndikuti ndigadhi saka ava vari mukati vane uniform yavo ngaachipfeka yechigadhi ndofunga ndangotanga navo vari 2 nai vari 2 magadzi ndobva ndanosonesa ndi mauniform kuharare ndobva ndavapabva pfeka ndione vakafitwa naivo vakutoti vanhu manji ndo vakakonzeresa kuti ndivhure security company vanhu nemapurisa nemasoja noti iwo kuiwo wadiko kuvhura security company iwe wagona kuchenesa vanhu nemachenera vakaita zvine mari panguva yandambozvitora sezvinhu zvine basa ndabva ndazoya ndabva ndaudza madhamu timbotirai ndabata shamwari yangu ndatanga kuregister company isecurity ndaregister apa ndisati adombowa neplan ndaregister ndetuma ivaya vega ndaregister company zvese kuzimbura ndaenda taxi enda nayo zvikanzi neshamwari yangu chiita mauniform akawanda umbotraya tabatana pai tsvagawo vamwe vanhu vanokwanisa kutitrainira vanhu vakutotrainwa mushe takutoona security yako todawo mugadhi pana tatotorwa kambani yako kuno kutatorwa ikozi vazara semaonera mukaita patikaita pasout paipa takaita pasout yevanhu 27 ipapa vanhu 27 vakutomhanya mumabasa saka security company yedu yakura yani vanhu vashandi vanganizvo almost 120 something pamukutanga papa vanhu vaviri apa muri kusevhisa makambani chete here maindividuals inoshandawo seiyo makambani zvese nemaindividuals isi tinongoti kwatangodedzwa yese imari hazvinei kuti mukutora kana kuti kumadziva kana mukudzinga makudoka ndomukuwana mundu nongochimhaisana rogudo nongonoti pana panorimika saka isu hatisarudze tinongodedzwa chero kupi Kariba Bulawayo Mount Darwin madziva muno mbindura Harare tiriko esekitika netunja makosi ngatidzokere zvekare kumashure matenga mota yekutanga handiti sa iye zvino zvipane business mota dzava kusvika mungani mati mota dzakawandisa atingambodzipedza mota dzapo mota dzati wandei marori aripo hakune dzimwe dziri kutouya futi sei mota dzakuwanda dzinokubatsira ichi mota kuwanda kwadziri kuita sevanhu toita zveplastic weka ndingangoti kutakura madhishi ndogona kunohodha madhishi 10,000 anoda rori yakakura kureva kuti irori kunozvitakurira madhishi ayo 10,000 imwewo ikunotakura mabhaketsi futi kana 10,000 saka hatingaite matrips akawanda kunokuve security vakudawo dzekufambisa madzimaiyo isi tabudawo vakudawo mota yawo yekufambisa security saka dzinenge dzitori shoma iye zvinezvi mbane mashopu ati one day masupportwa necommunity ipi mimi ndoda kutenda community yemuno mubhindura ndikakangana kuitenda hapana zvandinge ndaita nekuti ndiwo vanhu vakandisapota
havana kutanga kundisapota ndine shop community yemunobindura kwete, vakatanga kundisapota ndiri vendor ndichitengesa paroad. Ndopa vakatanga vakandiratidza kuti vane rudo rusingaite community yemunobindura, kusvika ndichivhara kashopu anoti wane shopu ikozvo vanhu vese vangoti endotenga kwatunji endotenga kwatunji endotenga kwatunji. And nekundisapota kwawanda ini ndinodzoka futi bheki kwavari, tine mapromotion atinoita utombovapawo, iwo haungoramba uchingopiwa chete kandiro kanoenda kunobva kamwe. Saka ndoda kuramba ndichitenda zvakanyanya zvikuru sei community yemunobindura kuti ndinzi tunje ndizikanwa semunhu ndichipfekawo bhutsu ine tambo isina kana kubvaruka vagari vemunobindura. Saka ndifaniri kana kuvarasa kana kuvakangana. Ndisaziva kuda paTV hakudi maCV Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. Sly